maCIO musafungidzire kuti muri mhuka kana kuti muri mishini imimi, ende musafungidzire kuti muri invincible. Hazvimbofa zvakaitika kuti munhu akasikwa kana kuti ari kufamba munyika otadza kuzikanwa kunzi anogara papi, kana kutadza kuzikanwa mhuri dzenyu kana kuti muri anani. Handiti garai pasi zvakanaka imimi maCIO, mapurisa mese nevehomicide, munyatsokutaurirana muchionesana kuitira safety yenyu. Handiti ka, nekuti zvinhu zvandoda kuti ndikutaurirei izvo vakomana, kana iri hondo ichazopedzisira yatotangira ipapo. Handisi kuziva kuti chii chichatanga pane zvinhu zvamuri kuda kuita izvi. Vari kukumanikidza yavo hamugoni kuvarambira here? Makambonyanya kuita seko? Anonyanya kutyiseiko nhai Mnangagwa munotya zvekusvikira pakuti anongokutumai kuita zvinhu nezvimwe zvinhu zvamunonyatsoona kuti mimi zvimwe zvacho hazviite, asi munongozvizadzisa? Chamunenge muchivarira chiiko imimi? Muri kumbowanei? Haiwa, kana muine zvamunowana imimi mega kane mhuri dzenyuka, you are going to pay this with all your bloods. Nditokutaurirai, ibvai matoziva kutoti muri kuisa even kana mafamily yenyu pariski nezvamuri kuita izvozvo. Saka siyanai nazvo zvinhu zvamuri kuita izvozvo. Nditokuyambirai, ndiri kuyambirai mese muri kutumwa mese, nekuti imi pamuri bhizi kutsvaga blessed geza, vanhu vari bhizi kutokutsvagai vachitokutarisai zvamuri izvozvo nemazita enyu ekutotsvaga information yezvenyu. Handi muri kuzvinzwa? Varume tiri kudhila nemi one by one. Itai henyu zvinhu zvamuri kuita, titokutaurirai. Musazoti hatina kumbokuudzai. Handiti ka, nguva yekuti maipiwa masimba muchiita zvinhu zvese zvamaiita zvese zvezvezvi yakapera kudhara gentlemen. Handidi kutombokunyeperai, mazvinzwa? Muchatadza kugara zvakanaka, dzimba dzenyu dzichagaidwa, vana venyu kuenda kuzvikoro vachagaidwa, nekuti muchikidhinepa tichakidhinepawo, muchirova ticharovawo, muchiuraya tichaurayawo. Izvozvo ndotokutaurirai, and I promise this. Handitombodi kukunyeberai. Rambai muchizadza mumigwagwa imomo muchiita zvinhu zvamuri kuita, muchiti mimi ingoitai chimwe chinhu chete kana kungoita any damage. Handiti muri kuiswa izvizvi kuti mutange kutobloka nekudzivirira demonstration inoda kuitika. Kubva izvozvo makabva matonzi ibvai matotangidzira, kubva matogara muri imomo kuti muone panongotangira vanhu, kana kuti gurupu richangotanga ungoti richibudikira kuti demonstration yatanga, mubva matotangira ipapo. Ndizvo zvinhu zvamakapiwa warning. Ndizvo zvinhu zvamakapiwa warning, zvamakayambirwa pekutanga. Pachitanga kutaurwa pamusoro penyu makatanga kuyambirwa nyaya idzodzo, ende hamudi kuteerera. Handiti munhu wamuda kuvharidzira uyo achatiza uyo agokusiyai, pamuchazorealiza imimi manje kuti munhu uya haakoka. Munenge muri pakati pebattlefield imwe yamuchazotozitadza kupedza nekuti zvinenge zvatova out of control. I tell you, ndatopedza kutaura nemi. Kulienditumira audio yangu.